ndokuchingamizai zvakare vana vaMwari. Toda kutenda vakwanisa kutibata zvakare mukati mezuva ranhasi, tichitendawo zvakare vari kuramba vachitumira mibvunzo. Rambai muchitumira, tiri pachirongwa chedu chamazuva ose konai pastor, ende chirongwa ichocho kuti chienderere mberi hunge maramba muchitumira mibvunzo. Mubvunzo watinoda kudzira nawo nhasi, takatanga kuradanura nezuro. Mubvunzo wacho uri kungoti konai pastor, kanyanga kaduku kari pana Daniel chapter 8 verse 8 na 9 kaimirirei. Ende takataura nezuro tikati hatigoni kutanga kutaura zvekanyanga kaduku kubhuku raDaniel tisati taisa hwaro hwakanaka hunotibatsira kuti patozosvika pakuti zvaireva izvi munhu wese anenge achinyatsona kuti zveshuwa tabva uku tichienda uku. Takadzidza nezuro, nekuda kwaizvozvo takadzidza about the 4 principles that we must use when we are interpreting the book of Daniel. It's not an ordinary book. Takataura nezuro. Therefore, we don't take it like any other ordinary piece of material or piece of literature. It's a book which was written during times of adversity. Takataura nezuro kuti munyori Daniel akanga aitwa nhapwa kuBabylon, akanosvika akapambwa nemasoja aNebukadnezar, vakatorwa senhapwa achiri mukomana muduku akaendwa naye. Because rakanyorwa in times of adversity, zvinoreva kuti ivo vana Daniel vacho vaitonamata. Saka iwo haugoni kudzidza bhuku racho usinganamati. Ndo chiga chekutanga chatakataura nezuro. You need to be prayerful when you are studying the book of Daniel. Takataurawo zvakare kuti the book of Daniel is a book of symbols. Don't take the things in there literally. So you need to take them uchiziva kuti mifananidzo inoda kutodudzirwa. Takaverenga Daniel 7 I think verse 13 to that effect. Chibva tadzidzwawo zvakare kuti tofanira kushandisa iro bhaibheri pachezvaro kuti ritibatsire kududzira mifananidzo iyoyo. Zvikuru sei bhuku raDaniel racho rinodudzira zvakawanda zvacho, nemamwe machapter nemabhuku ekuOld Testament anotibatsira kududzira. Tikadzidzawo zvakare kuti munotaurwa nyaya nguva, and that time mainly it's also symbolic. It must not be taken literally. Tinoshandisa key zvakare muOld Testament, Ezekiel 4 verse 6, Numbers 14 verse 34, a day stands for a year. Ndo zviga zvitakataura zviri 4 nezuro. Nhasi tiri kuverenga manje pari kubva mubvunzo uri kunzi kanyanga kari pa chapter 8 kaimirirei. Ndiriverenga chapter 8 verse 3 na 4. Ndo panozobarwa kanyanga ipapa. Then I lifted up mine eyes and saw, and behold, there stood before the river a ram which had 2 horns. And the 2 horns were high, but one was higher than the other, and the higher came up last. I saw the ram pushing westward and northward and southward, so that no beast might stand before him. Neither was there any that could deliver out of his hand, but he did according to his will and became great. Saka chekutanga chiri kuratidzwa Daniel tisati tasvika kukanyanga kaduku kabvunzwa nemunhu akabvunza, it's a ram kana kuti gondogwe, gwai. Ani ndakaroona gwai iri pana ndakamira parwizi, zvikanzi raiva nenyanga mbiri, but imwe yanga yakareba kupfuura imwe. Zvikanzi gwai iroro ndakaona richienda kumavira zuva, ndikaona richienda kumaodza nyemba, ndikaona richienda kuchamhembe, west, north, south. Zvikanzi hapana dzimwe mhuka dzakagona kumira pamberi paro, uye hapana akagona kudzikinurwa kubva muruoko rwegwai iroro. Saka gwai, mukaenda pa verse 20, ndopatinobva sekudzidza kwatakaita kuti rega bhaibheri ridudzire rega zvinhu izvi. Verse 20 inobva yatiyo, the ram which you saw with the 2 horns are the kings of Media and Persia. Saka hatifaniri kufembera. The Bible interprets itself. Why ndaona why yanga ichiendako inenge imwe nyanga yakareba, zvikanzi why inomirira umambo hweMedo Persia. Anina anotaura zvimwe zvinhu pamusoro pewhy zvisiri zvekuti Medo Persia murevi wenhema, because the Bible interprets itself and it has given us the answer. Saka pari kunzi ndakaona why mufananidzo sekutaura kwatakaita nezuro uri kumirira umambo hweMedo Persia. Mukaverenga Daniel 2 verse 36 to 39, Nebukadnezar akarota hope chiri chitombi chaiva nemusoro wegold, maoko nechipfuva nechest zvesilva, dumbu rebronze, makumbo eiron. Obva atsanangurira Nebukadnezar kuti hope dzenyu dzamakarota dzinomirira madzimambo, imimi ndimi mambo ari kumirirwa nemusoro wegold, asi shure kwenyu kuchauya humwe umambo kureva hwemaoko esilva nechest yesilva. And Daniel ari kutaura kuti after Babylon kuchauya a second kingdom. And panapa tiri kudzidziswa kuti this kingdom is the kingdom of Medo Persia pa chapter 8. Saka Mwari arongodzokorora, but masymbols acho ari kushandisa ndo asiyana. So this is the second kingdom, second superpower that reigned in biblical times after Babylon, umambo hweMedo Persia. Ndo uri kumirwa negondobwe. Even ukaenda pa chapter 11 ya Daniel, verse ya 1 inobva yatanga Daniel achitaura kuti waiwa mazuva eumambo hweMedo Persia. Daniel chapter 5 verse ya 30 na 31 inoisa pachena kuti
that night Belteshazzar was slain and Darius the Mede started to reign. Which night? The night when Darius mambo weBabylon akatora mikombe yaishandiswa mutemberi yaMwari, akadira doro, akatanga kunwa, kukauya ruoko rukanyora kumadziro kuti mene taken off a sin. Daniel akauya akadudzira kuti zvaireve zvikanzi usiku ihwohwo ndo musi wakaurayiwa Belteshazzar mambo weBabylon. Darius the king of Medo Persia started to reign. So the Bible explains itself clearly on this issue. So mambo wegondogwe rataverenga, the ram that we have read, right, represented the second superpower. The first was Babylon in biblical times. It was Babylon yakapamba Israel in 605 BC, and it reigned on earth up to 539 BC. Mugora 539 BC, that is when Belteshazzar, the king of Babylon, was killed by Darius, the king of Medo Persia. Even mukaenda ko history, even mukaenda ko archaeology, these are well documented facts. So the ram is representing the kingdom that came after the first. The first was Babylon, the ram was Medo Persia. Sekuverenga kwataita pa verse ya 20 ya chapter 8. Saka hapana fembera itofanira kuita. We need just to allow the Bible to interpret itself. Mangwana, we are going a step further todzidza kuti chii chakaitika after the ram, because Daniel akaona imwe mhuka futi after the ram. Ndo yatenge tichidzidza mangwana toona kuti inoreva chii, because mumhuka iyoyo yamangwana ndo makazobuda kanyanga. Kwete mumhuka iyoyo mune dzimwe nyanga dzakabuda, then idzodzo dzaparara ndo pakazouya kanyanga kaduku. Saka it's important kuti tirambe tichita follow these sequences. Mangwana, let's meet again same time. Mwari achitibatsira. Amen.